Life haina automatic button rekuti unongopressa zvinhu zvese zvobva zvatofamba zvakanaka. Life is a thing of fighting. Upenyu tinorwa kusvikira tafa. Kuti uachieve anything chaunoda paupenyu hwako, you need to fight. Tine mabattles akasiyana-siyana. We have spiritual battles, we have physical battles. Dzinotoda iwe sedunga munhu kuti uzvimiririre nhai. Hakuna mumwe munhu anokwanisa kukurwira hondo dzeupenyu hwako, unotozvimirira wega. You need to be very, very strong. Unofanira kuva munhu akashinga, unofanira kuva munhu akasimba. Chese chaunoda kuachiva ihondo. Of course, tine vamwe vanhu vari so blessed, vane zvinhu zvavo zvinongoflow automatic, but it's not everyone. Even though ivavo vane zvinhu zvavo zvinongoflow, vanotoriwo nemachallenges avo avanosangana navo, avanorwa behind the scenes. So I encourage anyone or everyone anoda kuachiva zvinhu muupenyu hwake kuti unofanira kurwa nai. Ndo upenyu zvauri izvozvo, ndo upenyu zvauri, ndatenda zvangu. Musaita give up. Don't ever give up. Don't ever give up. Sorora nekufa kwako, kwekuti nguva yaMwari yakwana. Mwari vakutora. Ndokusorora kwedu pahondo.